Comrade Knox Chivero addressed the nation. He shared frightening details on alleged division between E.D. Mnangagwa and General Chiwenga. If true, the bill is surely a source of instability, which exactly the opposite of what its promoters are saying. Nzalapena mashuko nomudapangwa ire ari kunongwazi Knox Chivero pa his last address anotaura zvinhu zviri very deep zvanyatso kuratidza kuti panguva inoi the relation kana mashoko ataura ari true, the relationship between the two leaders VP Kosano Chiwenga and His Excellency President E.D. Mnangagwa aiwa pangave vakasina kumira zvakanaka. Ende panguva inoi nhau the bill muchiona dzichimhanyiswa kudai zvinotobuda pachena kuti ndo the source of the instability. Nzalapinda mashoko mudanyikwa panguva ino remember subscribe or like out on the bell icon. Zimu aya inobuda ichienda mberi ichitaura mashoko Knox Chivero ichiti a truck was searched by CIOs intended to be apprehended over arms possession to be accused of VP Chiwenga, who was supposed to be arrested. But because the truck was found empty near Norton, Mnangagwa was unhappy about it. The plot was meant to clamp down on VP Chiwenga. This week, Mnangagwa sent officers to search for weapons at VP Chiwenga's wife and at former ZANU-PF Secretary for Admin, Obed Mpofu, found. Fellow Zimbabweans, like I said, the level of desperation has reached a dangerous level, says Knox Chivero. Ndo mashoko anoitwa na Knox Chivero panguva ino achitaura mashoko ekuti VP Kosano Chiwenga ari pama1. Anytime munogona kunzwedza kuti chatsvuka, zvadhakwa, generally vakikirwa panze or whatsoever zvingasangana nazvo nagenerali. Ndo madevelopments ari kuda panguva inoi. Chimbotidze mafungiro enyu muri kudi pamusoro mashoko atona VP Kosano Chiwenga ari panguva yakaoma. Don't subscribe or like out on the bell icon.